Mangwanani vadiwa vateereri tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa. Ichi chirongwa chatinokupakurirai masecrets nemaconfessions. Regai tibva tapinda mumaconfessions edu emuzuva ranhasi. Nyaya yedu yekutanga is not a confession as such, but imessage yandakareceiva kubva kune vamwe vahanzvadzi. Vakati ivo, hello Mkomanashi, chitupa changu please rasai. Ndiri mukadzi ane 44 years. I was married happily in my marriage. My husband died long time ago. Ndakarwadziwa to the end. My husband loved me more than what I can explain. But later on, I started to lose weight. I went to the doctor. To my surprise, I was HIV positive. Ndakarwadziwa, but panga pasina chekuita. He had hidden his status from me. Okay, to end my story, I am looking for someone ane status seyangu angandidau uye ari serious, but from 46 years and above. Thanks Mkomanashi. Ndiyo message yatakatumirwa nevamwe vahanzvadzi. So kana kuine masingles who are above 46, please feel free to contact me. Ndokwanisa kukusanganidzai naHaiti. Regai tibva tapinda mumaconfessions edu emuzuva ranhasi. From a WhatsApp voice note, Anzi hello Nashi, please hide my identity. Inini ndiri musikana ane 21 years. Ndinogara muHarare nasisi vangu. Takangobarwa tiri 2. Vabereki vedu vakabva vashaika. Inini ndava mugrade 7. Ndikabva ndatorwa nasisi nabankuru kuti ndikwanise kugara navo. Nyaya yangu yakamira sekudai. Mushure mekunge vabereki vangu vashaya, ndakabva ndatorwa nasisi vangu vakabva vatanga kugara neni. Bankuru vangu ndivo vakabva vamira panzvimbo yababa vangu kuona kuti ndadya uye ndapfeka here zvose nekuenda kuchikoro. Bankuru vakandibatawo semwana wavo. Ndakati ndapedza primary yangu, secondary school yangu vakandiendesa ku boarding school from form 1 up until form 6. Ndainge ndiri muboda. Ndakati ndapedza, ndakange ndava supposed kuti ndiende ku university. Bankuru havana kana kumbogara vapikisana nazvo. Kunyangwe sisi ivo vainge vati dai ndatsvaka basa ndikwanise kushanda then ndozotanga kuzviendesa kuchikoro ndega. Asi bankuru vakabva vati siyai mwana akwanise kuenda kuchikoro. Now I am doing my second year kuvarsity, but Mkomanashi, bankuru vanouya each and every weekend kwandinogara, cause inini andigari pa school campus, ndinoitawo zvekurenta out of town. So sometimes bankuru vanouya inenge itori midnight apa vanenge vatodriva chinhambwe vachibva kwavanogara, zvekuti kuti uvati chirarai motikari hazviiti. So we end up tava kungorara in the same room. I really feel uncomfortable. Last time when he visited me, vakabva vati vanoda kuti ndiite his second wife. Ndosaka vari kundidzidzisa, cause vakati ivo zvinhu izvi havasi kuzviitira mahara izvi zvekundiendesa kuchikoro. Uye vanoti ivo kana ndikaramba kurara navo izvezvi, ivo havakwanise kuzoramba vachibhadhara chikoro. Ende vanenge vava kusandida pamba pavo, because vakati havazokwanise kugara nemunhu wavanoda musame house. Kana ndikafunga kuti ndinofanira kudanana navo, ndikubva ndafunga kuti ndinenge ndaisa pain yakadii kuna sisi vangu. Even when my sister pavari kundifonera every day, ndinobva ndanzwa pain kuti dai sisi vaiziva zviri kuda kuzoitika vainzwa sei. Fees ndinozobhadharirwa nani kana ndikaramba bankuru? Ko sisi vachati kudii kana bankuru vamuka vachiti andichadi munin'ina wako pano? Vanozoti mhosva yangu ndeyeyi, please ndibatsireiwo. Imwe pfungwa yandiinayo ndeye kuti chingodanana navo bankuru ukwanise kubhadharirwa fees nekuwana pekugara, then kana wapedza chikoro wobva waramba hako. Asi dzimwe pfungwa ndiri kufunga mwana waamai vangu kuti ndinenge ndamudarirei kudaro. Please help me ndisati ndatora a wrong decision, cause as for now ndatova neconfusion. Iyi ndiyo nyaya yatakatumirwa nemwanasikana uyu. She is looking for advice kuti ozvifambisa sei. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera.
Anzi hello Nashi, please hide my identity. Inini ndiri mukadzi airarama nekubira vanhu pamabanks oro pose zvapo panotumirwa mari nekutumira mari kana kurisivha mari. Ndakatanga basa iri mushure mekunge ndarambwa nemurume wangu. I was so desperate. Zvinhu zvainge zvandiomera. Ndakatombosvika pastage yekunonhongerera mumabhini because vana vainge vava kutoziya nenzara ende aikwanisa kundibatsira painge pasina. Ndakazoti ndatanga kutamba neumwe mukadzi uya akabva ati ndinoda kukudzidzisa basa randinoita. Mukadzi uyu aita zvekuba mumashops. Mukoma Nashi, because of desperation ndakabva ndatanga kuita iya inonzi shoplifting. Ndakati ndabvuma kuita zvinhu izvi ndakabva ndatanga kuba mafuta ekubikisa. Taitora 2 liters tobva tariisa pakati pemakumbo wobva watobuda naro. Pazuva ndaigona kuba 2 mabox ema 2 liters. Ndakaita zvinhu izvi ndikatobudirira ndikatovhurawo tuckshop kumaraini ende hapana kana chinhu chandaihodhaba pazvinhu zvose ndaingoba mumashops evamwe. After ndavhura tuckshop ndakazovhura shop yehembe. Hembe iyi ndaiti kana ndikaenda mugolf ndaienda ari makuseni vanhu vematable ehembe vachiri kurongedza. Ndaibva ndataimira uyo anenge ari busy ndobva ndatora saga rehembe dzake ndobva ndatiza nadzo oro vaya vanenge vachipinda nehembe mugolf kubva kubhodha. Paya panenge pachinzi vanhu vanenge vakatumira zvinhu zvavo mirai apa, inini ndaibva ndasvika ndobva ndamirawo ndobva ndatotorawo ringava gumbeze kana bhutsu kana mamonaki zvose ndaingotora. Ndakakwanisa kuvhura shopu yaityisa yehembe dzipi hadzo uye pose apa hapana kana pandakambobatwa. Kwete kuti ndaiva nemushonga kuti ndisabatwa asi ndaingoitawo laki chairo. Mukoma Nashi, kana makanditarisa ndiri munhu uya anonzi ane a baby face, saka kuti ususpect kuti ndinokwanisa kukubira ipapo ndinokunyepera ende ndiri munhu wekuti kana ndichitaura newe ndinenge ndiri so soft, ndizvo zvanditori, handigoni kana kumbokwidza izwi rangu, so no one will ever suspect me paya painzi vanhu vane zvinhu zvavakatumira uyai mutore. I still remember this other incident. Tainge takatomira paya zvikabva zvanzi vanhu vose vane zvinhu zvavakabatisa kana kutumirwa uyai muzvitore. Inini ndakabva ndatofamba neconfidence yemazuva ose. Ndakati ndichinobata rimwe bhegi, vamwe madha vakabva vati mwanangu bhegi iroro aishuwa kuti nderako. Ini ndakabva ndangoti mama bhegi iri nderangu. Vanhu vose vakabva vatanga kuseka. From that day on vanhu vose vaingoti iri bhegi iri nderangu auya. That day ndakafamba ndakasenga bhegi iroro but hana yangu yaita kurova ndichingozviudza kuti Mwari zvandichaurawa nevanhu ava. Mukoma Nashi, zvaizvozvi nditori munhu wekutoti ndine vashandi kumashops angu. Vashandi vangu vanenge vachitoti mama vakaenda kubhodha kunohodha, apa inini ndinenge ndiri muno muHarare hangu kumarana ndichibira vanhu staff. Ndakazotanga kuita zvekubira vanhu vaya vanenge vatumirwa mari, kungava kuri kumukuru kana kuany bank. Zvandaiita ndezvekuti ndaiti kana ndikasvika panenge paine line rekutora mari ndaibva ndamirawo ndakabata kaslip kaya kekutoresa mari. Apa ndinenge ndichiona maslips evanhu vanenge vatumirwa mari yakawanda. Ndaiti ndikaona kuti munhu anenge atumirwa mari yakawanda ndaibva ndatanga kuwirirana naye ndobva ndatanga kumuudza kuti asi kana mukatorawo mari yenyu ndinokumbirawo kuti tizofambidzana nekuti inini ndatumirwa 800 US, saka ndiri kutya kuzobirwa mari yangu. Apa munhu iyeye sometimes anenge atumirwa 100 US kana kuti 200 US. So ndaizoti kana ndaita semunhu atora mari apa vamwe vanhu vanoshanda kumukuru ndaitoshandidzana navo, ndaikwanisa kutongopiwa mari yefeki zvangu ndobva ndaisa muhomwe tobva tatanga kufamba nemunhu uya. Apa ndiri munhu wekuti ndinenge ndakachena zvekuti munhu aumbofe wakafungidzira kuti munhu uyu itsotsi. Zvataiita ndezvekuti ndaiti kana ndikaskecha munhu watinenge tichida kubira ndinenge ndichitocommunicata naagent uya watinenge tasiya paMukuru. Zvekare ndinenge ndichitaura nemamwe matsotsi ataiba nawo. Vamwe 2 vanenge vachititevera kumashure, vamwe 2 vanenge vatori kumberi vakatimirira. Saka mukufamba kuya inini ndaibva ndaita sekunge ndiri kuverenga mari yangu ndobva
ndobva ndaisa muchisocks, chisocks chiya ndobva ndangochiisa muhomwe, but mari iyi inenge iri yefake. Saka mukufamba famba muya ndaibva ndaudza munhu uya kuti ndiri kunzwa mudumbu usingaiti, regai ndimbokona. Saka pakukona paya ndaibva ndadonhedza socks riya rinenge riine mari. Mukomanashi, munhu wese ari pasi pano pezuva, I think kuti munhu wese ane kaumweya keumbavha, nekuti each and every time pandaidonhedza socks riya rinenge riine mari, almost 100% vanhu vainhonga socks riya, munhu obva atopfenyera mari iya muhomwe. Apa munhu anenge achifungidzira kuti atowana 1000 US, achingonoisa mari iya muhomwe. Dzimwe mbavha dziya dzaibva dzatongosvika dzobva dzatoti iwe ndakuona uchinhonga mari iwewe, handei tinosheya mari iyoyo tose. Saka paya pakuzoenda kunosheya mari, munhu aibva atobirwa mari iya yaanenge akolekta paMukuru. So zvakazoitika ndezvekuti umwe musi ndakati ndaenda kuMukuru ekumachipisa, pane vamwe madha vainge vatumirwa 1.2 US. Ndakabva ndatanga kungowirirana navo. Mukuwirirana navo kuya ndainge ndichivaudza masweet tongues, tikabva tatanga kufamba. Ndichifamba navo kudaro, mai vaya takabva tavabira mari iya. Asi chava kuitika mukomanachi chakonzeresa kuti ndizouyawo pano ndichitsvakawo help ndeyekuti pose pandiri kufamba, especially mumba hamuchagariki, because ndiri kuona nyuchi, but nyuchi idzi ndini ndega ndiri kungodziona. Ndakatomboudza vana vangu kuti imi hamusi kuona here kuti mumba muno mune mukoko wenyuchi? Mama vakangoti mama mava kutanga madhirama manje. Nyuchi dzipi? Nyuchi idzi mukoma ndinotodziona dzinenge dziri pakona, so paceiling dzakaungana. Mukomanashi, I don't know kuti what am I saying, is it real kana kuti ndindega ndiri kungoona zvinhu zvisiri kuitika, but I can see kuti dzitori nyuchi dzechokwadi. Mukomanashi, kana kuri kunzi mune vamwe vanhu vamunoziva vanokwanisa kundibatsira, ndiri kutsvakawo help ndikwanise kubatsirikana zvinhu izvi zvisati zvaenderera kumberi. Nyaya iyi ndiko kwayazosvika. Iyi ndiyo nyaya yatakatumirwa navahanzvadzi vedu ava vedare ameno kuti munoitongawo sei nyaya yavahanzvadzi vedu ava. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi Elonashi, please chitupa changu viga hako kana kurasa. Inini ndiri mukadzi ane 44 years dzekuberekwa. Ndakaroorwa hangu, ndine vana zvose nevazukuru. Ndinoenda kubasa uye pakushanda uku takashanda inini nemurume wangu tikabva tatenga stendi yedu. Then 2021 murume wangu akabva amiswa basa kudaro akabva ati inini ndava kuenda kuSouth Africa, ndawana rimwe basa ikoko. Akabva aenda akabva atanga kuti zvinhu zvangu hazvisi kana kumbofamba mushe. Ndaimutumira mari kubva kuno, even paya pakaita lockdown inini handina kumira kuenda kubasa because I am an essential worker. Saka mari ndaiwana, so it was so easy for me to balance me kuno zvese nekuna baba. I did this for 2 years. Munhu achiti ndakaomerwa, ndakabva ndavati daddy come back home tiwane something to start, since muchiziva kuti marentals eku-South Africa anodhura. Apa murume wangu for marentals only ndaimutumira mari iri equivalent to 4,000 rands each and every month, pasina kana mari yechikafu. So ndakabva ndavati kana mukadzoka henyu kunoku kuZimbabwe, mari iyoyo yerent yandiri kukutumirai ikoko tinokwanisa kuishandisa something, but akaramba kuuya kumba achiti no, kufa kwemurume hunge wabuda ura, ndichadzoka ikoko kana zvinhu zvanaka. Last week ndakazoti ndiri kubasa, ndakabva ndafonerwa kuti ndaona stendi yenyu iri paadvert, why muri kuitengesa? Do you know kuti ikoko kwamakawana mastendi, kana mukangotengesa stendi iyoyo you won't be able to buy it because that area yava kudhura, especially panhau dzemaproperties. Ndakabva ndaenda kuya ndichida kunotsvaka information kuti zvinhu izvi zviri kumbofamba sei kuti stendi inova yandiri kugara itengeswe, uye ndiani anoitengesa, since Habi ari kuSouth Africa. Little did I know kuti Habi atova ne2 weeks ari muno muZimbabwe neumwe mukadzi, and they are doing very well. Nhamo dzose dzaaindiudza dzekujoni dzaitova nhamo dzenhema. Ndakazotoita zvokuudzwa nehama kuti sekuru vakadzoka vari kokumba uko, vakadzoka neumwe mudzimai. Ndakarwadziwa mukomanashi, ndasvika pastage
yekuti kufa hako dai kufa hako kwangouya, because ndakabva ndaudzwa kuti murume wangu atori paFacebook. Ndakabva ndaudzwa nezita rake. Shuwa here munhu wandakachata naye angasvika pakuchinja zita. Ndakaenda paya ndikanosecha zita rake raanonzi ndiro raari kushandisa. Mukomanashi ndakarwadziwa ndichitarisa profile yake, vaitova nemapictures vachicelebrata imwe motikari yavainge vakatenga. Murume wangu mukomanashi zvaizvezvi ari kudriva Mercedes Benz A class. Ndiri kurwadziwa mukomanashi. How could he do such a thing kwandiri? Apa I know kuti nekudzidza kwakaita murume wangu kukampani yaari kushandira ikoko, it is also on his profile, itori kampani hombe muSouth Africa imomo. Saka I know kuti he is earning a lot. Apa nguva yose iyi aingondishandisa ndichimutumira mari. I was sacrificing a lot for him, but iye akabva andisteba in the back. Ndanga ndichikumbirawo kubvunza kubva kune vedare kuti pane here zvandinokwanisa kuita kuti kana ari mavisa kana mapemiti angava akapiwa murume wangu akwanise kubhaniwa because akandirwadzisa. How could he do such a thing kumunhu waakachata naye? Apa chiri kundirwadza also ndechekuti after everything that I have done for him, anga ava kutoda kutengesa imba. Mukomanashi ndakasvika pakupererwa the day randakaplayerwa mavoice notes neumwe muzukuru, nekuti mavoice notes awa akabva kune murume wangu ainge achitaura iye kuti muzukuru, kana ndikatengesa imba iyi ndoda kuti ndikwanise kuenda kunotenga imwe stand yekuti ndikwanise kugara nambuya vako ava vanyowani. Apa mbuya ava vanyowani vaitaurwa atori muSouth African uyu atoriko kumusha uko akabva naye kuSouth Africa ikoko. Chinondirwadza ndechekuti pandaishanda ndichichengeta vamwene vangu nekuti mwana wavo aiti haashandi, ivo vaitumirwa mari nemuroora wavo muSouth African iyeye uyo akazobva kuJoni. Chiri kundirwadza ndechekuti the whole family yekumurume kwangu expect from muzukuru uyu vari kusapota zvese zviri kuitwa nemurume wangu, because ivo zviri kunzi vari kufaitira kuti murume wangu azowaniswa citizenship yekuSouth Africa ikoko. Hanzi vari kuda kuti kana murume wangu akakwanisa kuwana chitupa chekuSouth Africa vanokwanisa kuzotanga mabusinesses emuSouth Africa. But kodai vakandiudza, why vasina kuzivisa mukadzi iyeye muSouth African kuti kuno kuZimbabwe kune mumwe mukadzi? Why vari kuita zvinhu zvavo muchivandi? Handiti they were supposed to approach me ndikwanise kuziva kuti ndava pabarika here, kunyange chitupa chacho chikazonzi chaita. Handiti inini I have to be part of the whole program, but ndakangoitwa left out mukoma. Handitombozivi kuti ndoita sei. Chinondirwadza ndechekuti vana tete vanotaura neni as if everything is fine. Havatombondiudze kuti bhodhi vavo vakauya muno muSouth Africa vanenge vachingotiti makoti kuri sei kumba, vari sei vana, but they know kuti kumusha uko kune umwe mukadzi akabviwa naye kuSouth Africa. Pese apa pandaiti mwana wenyu akaomerwa kuJoni, ivo vamwene vangu vaitoziva zvavo kuti already vari kutosapotewa. Mukomanashi, you won't even believe it kuti pa 2 weeks idzodzidzi pakadzoka murume wangu kumusha hanzi kwakatochereswa borehole nemuSouth African iyeye. Mukomanashi, ndakambosvika pakubuda mumba ndichita kuchema, ndaita kuridza mmere zvekuti vana vangu vose vakatanga kuchema. Apa ndainge ndakabata marriage certificate, photocopy yepassport yemurume wangu. Ndainge ndazviudza kuti ndakuenda hangu kuembassy yeSouth Africa ndikwanise kuvazivisa zvose zvandakaitwa nemurume wangu, but vana vangu vakasvika pakundiudza kuti mama, siyanai nazvo, Mwari ndivo vanoziva. Mukomanashi, ndanga ndichikumbirawo kuti mundisvitsirewo nyaya yangu kumhuri yeZimbabwe kuti ndopafambisawo sei. Ndiri kurwadziwa, handisi kunzi ndiri kuda kuitira murume wangu godo, but I'm really hurt. Dai akandiudza kuti ndiyo decision yaari kutora yekuti afaitire kuti awane chitupa chekuSouth Africa, handiti ndaitofarawo here kuti zvinhu zvedu zvava right, but how could he betray me in such a way? Ndakasvika pakuzivisa vana zvose nehama dzangu kuti veduwe, kana mukazonzwa kuti ndangomuka ndiri chando, iyi ndiyo situation yandakatarisana nayo. Zvinhu izvi zviri kundiremera kugamuchira pese pandinenge ndiri, ndizvo zvinhu zvandiri kungofunga. People do try to comfort me, but hazvisi kushanda. Vedare, ndibatsireiwo. How can I get over this pain yandinayo yakanyanyisa veduwe? I'm just fighting kuti ndingoramba ndiri mupenyu because of my kids. I know kuti kana kuri kunzi ndikafa zvaizvezvi tisati tasetla nyaya iyi, vana vangu vanosiwa vasina kana chinhu.
Iyi ndiyo nyaya yatakatumirwa navanzvadzi vedu ava vari kutsvakawo advice. Please let us give a advice. Mungava muri mucomment section kana kuti munouya kuinbox munditumira mamessages ekuti ndizoforwarda kwavari. Vadiwa vateereri, awa ndiwo masecrets nemaconfessions atanga tiinawo muzuva ranhasi. Tosangana zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.